Ndinotenda zvikuru. Ndinoda kutenda zvikuru Mwari wamutumwa St. John, Mwari wamabhiza, watendera zuva rinonzi nhasi rizadziswe mativi mana pasi rose. Mukana iwoyo ndatenderwa, regerai ndiremekedze tichitenda kukwazisa wakatumwa iwo pakati pedu verudzi rwedu, wakapiwa simba naMwari rekutakura mhaka dzaunotungamirira, kurinda mweya yedu, uye ndiwo wakatikumbirira kumadzinza. Ndinotenda nyasha netsitsi dzakadururwa mavari nhasi uno, tawe tose zvetisina kumbofunga kana kurota kana zvisina kumbotaurwa kumadzinza ekwedu, asi nhasi uno tawe petiri nhasi uno. Ndinoda kuwatenda Dr. Bishop Mabhiza, wanove president zvakare weFICZ. Regerai ndiyeuke nekurangarira basa rakabatwa naamai. Ndinoti mweya wavo uzorore murugare. Tinoda kutenda vose vana vaJohani wetatu mativi mana pasi rose, maita kuti basa iro rireruke kubvira nguva yaratanga kusvika petari iko zvino. Ndine urombo vamwe vanotadza kuwana mukana wekuti tionane nekutaura pamwe chete, tichionana zviso nekuda kwezvivhitivhiti. Nzvimbo dzevari dzingadaro dzisina network, vamwe vangadaro vari kudzimbikana, vamwe ndoziva vari mukuchema. Ndinongoda kuti zuva irori vose vari kuchema ngavanyaradzwe, uye vose vari kudzimbikana varapwe. Mashoko ose ataurwa ndinoda kuatenda kuvhurwa kwaitwa basa. Ndinoda kutenda zvikuru naavo vakatanga kuita nezuro kupemberera makore 36 ekuumbwa kweimba yaJohani wetatu. Kwamuri ikoko mose ndinokufarirai nekuda kuti maita kuti zuva irori rizadziswe rive zveriri nezvendiri kunzwa. Mashoko endanzwa achitaurwa nemumwe chete wataura anoramba achindisimudzira, achindikurudzira. Zvimwe zvendinonzwa ndinotadza kuzvitsanangura, asi unenge uri mufaro wakapfurikidza kuti petari nekwendakaona gore rendatendeukawo 1988. Gore rangu rekutanga ndakaenda paJerusarema pakunzi paSt. John City 1989. Ndichikurangarira, if my memory is all that good, tiri kuma vanhu 16 also. Ndichizvitarisa nhasi uno, ndichinzwa matauriro ari kuita vamwe ndiri kuona vakatendeuka barumwe zuro. Ndinoona kuti Mwari wamutumwa St. John ane simba, mutumwa St. John ane simba. Ndinonzwa mufaro wakapfurikidza kupembera makore 36 years, good 36 years. Handina kuona makore 3, handina kuaonawo, asi ndakaanzwa. Ende makore iyayo ndine mufaro nawo, ndisina kuona nekuda kuti zvendisina kuona nekuda kwezvendiri kuona izvezvi, I can see what I never saw. So ndinofara nazvo nekutaura kwose kwaitwa nevataura. Ndine mufaro mukuru. Dai basa irori rapfuura kuenderera mberi. Ndanzwa mumwe mutauro achiti dai zvakanziwa Israeri muchasvika kuKenani then wongogara chete, they would never have reached. Zvino kunyange mutumwa wakataurawo zvakare kuti imba ino tichawanda tichichera kugungwa, asi havana kugumira ipapo. Wakasimira, wakatakura basa. Pane zvimwe zvendaizozvibvunzwa inini kuti is this normal, nekuda kuti ndaiona kuchitonhora endei kulake kundopinda Jordan.
zvawaitaurwa naMwari wavo ndo zvawaida kuzadzisa. Iwewe nhasi uno hapana here ngirozi iri kutaurwa kwauri yekuti uzadziso kungotakura chete chidhina, kungobvisa chete, kungoisa chete ruoko rwako muhomwe kuti ubvisewo. Happy birthday St. John. Dai takura mashoko endanzwa achitaurwa aya ekuti tikorokotedze imba iyi. Hatitoda kukorokotedza nekutaura chete, toda kukorokotedza nekuita mabasa. Let's walk the talk. Izvozvo zvinoita kuti tisvike pakafanira. Ndine tsamba yandiri kuda kumboti ndiverenge zvishoma. Evhangeri yakanyorwa naJohani. Johani wekutanga, Johani 1 verse 6. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari, zita rake rakainzi Johani. Izvozvo chete ndinonzwa kuti zvinhu zviri kupupurirwa muBhaibheri. Asi zvinhu zvekuti tiri kungonzwa chete zvichitaurwa, asi zviri kupupurwa kuti neBhaibheri. Kuti kune munhu wakatumwa naMwari, zita rake rakainzi Johani. Regai ndiendere pamberi. Iye wakauya kuzopupura kuti apupurire chiedza. Haasiri chiedza. Iye wakauya kuzopupura kuti apupurire chiedza, kuti apupurire the light, kuti light riri kuuya wakomana. Ndizvo zvitiri kunzwa nhasi uno, ndizvo zvitiri kubata nhasi uno, ndizvo zviri kuitika nhasi uno, kuti wakomana kuri kuuya covid, wakomana kuri kuuya denda, wakomana kuri kuuya urwere. Hanzi akauya kuzopupura kuti apupurire chiedza. Zvinotaurwa nechiedza ndizvo zvaachataura. Haana kumboti ndini chiedza. Regai ndienderere mberi. Kuti wose watende naye, uyo wakanga asati ari icho chiedza, asi wakatumwa kuti apupurire chiedza. Ndinotenda zvikuru nemashoko iyayo. Vana vaJohani wetatu, dai Mwari wamutumwa St. John agara mukati medu, kuti ndipe nhoroondo yezvakaitika, ndingapotse. Ndenge ndikuda kuti mashoko ataurwa nababa zvenyika tiatore kuti ndiyo foundation, ichokwadi, ndiko kutanga kwakaita basa irori retiri kuona nhasi uno, raakunana UK, raakuna South Africa, Botswana, Mozambique, Zambia. It's now all over the world. Uye wari kakateerera, wari kunzwa, ichokwadi. Basa iri harisi nyore, basa iri rine kukakavadzana. Munhu anenge atoto ndiri kuziva, asi izvozvo ndo zvinoita kuti imba yaMwari ikure. Kuziva kwemumwe kukanganisa kunokuvhura iwewe njere. Saka ukaona munhu achitadza, chitomushuwira kuti dai Mwari amupa simba rekugona. But otherwise, izvo zviri kutobatsiridza kuti iwewe usimuke, uvhurike njere. You be on your toes most of the time, all the time. Nekuda kwemunhu anenge ari kukanganisa. Ndo mashandiro anoita diablo, ndo mashandiro anoita Satani. Tsamba yandaverenga iyi yekuti kune munhu akatumwa naMwari, zita rake Johani. Izvozvo zvoga zvinondipa chiwimbo nekutenda kuti chokwadi imba yaJohani wetatu ine kweyakabva uye ine kweiri kuenda. Ende kweiri kuenda kwacho hapana anoibisa. I understand wakaita St. John Day yavo kuUK, menge muri washoma shoma, asi mutumwa St. John akapindira mukaita zvinoshamisa. Nanhasi uno ndotenda kuti pemuri ipapo, imo mumba menyu imomo memuri kuitira St. John Day, itai zvinoshamisa, nekuti Mwari wamutumwa St. John ndo zvaanogona. Ndinotenda kuti muchaita zvinoshamisa chokwadi, ende zvinoshamisa zvetiri kunzwa nekumwe kwetisina kusvika. Asi shoko ramutumwa St. John, mutumwa St. John hakuna kwasina kusvika. Ndichitarisa makore iyayo endatendeukawo, kwekusina mota dziri kufamba nadzo, kwekusina dziri tsoka. Uchinyatsonzwa kuti tiri kufambira basa raMwari. Kana masvikeko usingaprofiti, but ukaimba, kana kungodaira, kungotedzera chete kudairira wanenge watanga kuimba, unonyatsonzwa kuti pano basa raakufamba.
unyatsonzwa kuti zvechokwadi Mwari ari pakati pedu, zvisiri zviya zveshowofu, zvisiri zviya zvekutsvaga mbiri kana kutsvaga kukudzwa. Mazuva iyayo etainzwa zvichinzi endei kuMondoro ku all night prayer, endei kwaMutoko ku all night prayer, endei kuDomboshawa ku all night prayer. Zvataurwa nababa zvenyika zviya kuti kuDomboshawa ndokwaitirwa Pentecost, asi kufamba kwenguva yakashandirwa ndokubva yaenda kwaRusape. Ichibva tozunzwa izvezvi takutondoita kuBotswana, takundoita Pentecost kuSouth Africa, takuendesa kuMozambique, tiri kuenda kuZambia. Zvese izvozvo kukura kwebasa raMwari, asi 36 years zvoreva kuti munhu watopfuura youth negore rimwe chete. As we say, youth is from 35 down to 18. 36 years huro upenyu hwese wakatenderwa imba yaSt John kuti iwe peiri, nekuda kwekutenduka kwakaita uyo marimwe zuro, uyo gore rapera, uyo this year, uyo nezuro, uyo marimwe zuro. Zvina zvakadaro, imba yaMwari kukura kwayo ine zvese, ine kufara, ine kusuwa, ine kuchema, ine kutambudzika, ine manikidzo, ine kupembera, ine kupururudza. Zvese zvirimo izvozvo. Mugona kunge tiri kupembera kunoku, asi kuBotswana kuri kutochemwa. Zvichienda zvakadaro, asi zvese izvozvo zvinhu zvetinotendera kuti basa raMwari kufamba kwaro rinoda mumwe chete nemumwe chete zvake. Iwewo pawapiwa napo, itana napo nemo, as long as zviri pasi pecode of conduct yakataurwa mutumwa St John kuti izvi ndo zvemuchatedza, ndo zvitedza zvenyu. Doctrine yeimba yaMwari wakataurwa kunzi tinodai, ndiwo wega wakataurwa naMwari. So kupemberera mhemberero yaSt John, kupemberera kugoneswa kwakaitwa baba mutungamiri, kuti wazive kuti nhasi unoendei kumhanda, tindobata munamato wakati, endei kumuchinjike, tindobata munamato wakati, endei kwaZvasi, tindobata munamato wakati, endei kugomo rekuBhuluwayo, tinobata munamato wakati. Zvese izvozvo zvakaumbiridza kuti nhasi uno tinzwe kuti taane zvinhu zvetinazvo zvinonzi zvaSt John, zvakanyorwa zita raMwari. Hazvina kunyorwa zita remunhu, hauna kumbonyora zita raWamabhisa, asi wakanyora zita raMwari kuti St John. So kupemberera St John, ngatipembererei tichikumbira kuti tichinjwe mindset, tishandurwe, tinyatsonzwisisa, tizvipe kuti iko zvinezvi zvikanda kuita chinhu, handisi kutumwa, handisi kusarudzwa, handisi kukurudzirwa, handisi kupushwa, ndiri kuita ndega. Ukaita chinhu nemwoyo wako wese, hachiregi kufamba. Asi ndiri kuzviona zviri kuratidzika, ndiri kuzviona zviri kuitika, nekuti zvekenge zvisipo ndakuzvionawo, of which ndinoshuwa kwazvo kuti dai imiwe chidiko maonawo futi makore anotera, maonawo futi pemakafamba napo, pemakapfuura napo, zvemakaitiswa, zvemakakusimbiswa, zvemakakurudzirwa, muchingozviita chete. Tinonzwa kufara kukuru, kupembera kuti imba chechi yaane makore akati, iko rwendo rwacho rwakafambwa rusave nyore. Ndo kufamba kwakaita vaIsraeri, wakafamba those 40 years, asi dzeke dzisiri dzekungofamba chete, kuti hapana kutaura kufamba, asi hakusi kufamba. Nanhasi uno zvetiriwo tongonzwa chete kuti takutaura kuti tiri kupembera makore 36, asiri ekuti ngekufara, asi ekupembera azere nemadzudzo, azere nemanikidzo, azere nhasi uno tiri kutaridza nekorona. Ipapo umwe wanenge wachitaura ko indava zvakazodai, asi inguva yetinoita go through. Saka gadziriro yedu nesimbiso yedu inobva kuna mutumwa. Ndataura kuti pane munhu akatumwa naMwari kuna Johani wekutanga, John 1 verse 6. Pane munhu akatumwa naMwari asi zita ndiJohani. Izvozvo zvoga zvinondiramba ndichikura pamweya. Ndinonzwa faith yangu ichisimuka, ndo lifting faith iya
yendinobva ndanzwa mendiri kuti kana richitaurwa nemumwe ndoti dai aramba achitaura here, ndoti dai zvaramba zvichiitika here, dai taramba tichione mukana wekuti tinotaura nenhoroondo yaSt John. Zvinotisvisa pakanaka. Dai Mwari wawamabhiza, Mwari mupenyu, aramba achitigonesa kuti tiyeuke zuva irori, uye kuriyeuka kwedu hatingoriyeuki riri St John Day chete, ngatiriyeuke as well tichibatanidza neS Mabhiza Chief Fund, nekuda kuti ndio uchechi hwacho, ndio umwari hwacho hwekuti panenge paine chisipo, panenge paine kutambudzika, panenge paine kushungurudzika, panenge paine ma-underprivileged, iwawo wakawandudzwa, zvinoita kuti chechi ikurewo isimbewo. Wasiri wemuSt John chete. Vhesi rendaverenga iri harisisi kunzi wakatumirwa kuSt John, wakatumirwa pasi rose. Ndo zvinongotinakidza chete kuti hazvina kungotumirwa zvichienda zvakadaro. Zvese izvo ndiri kuzviona. That's why ndanzwa CCM achitaura nawe kuti pane maassets aripo. Kwai kusina chokwadi, kwai kusina ende tisina tarisiro yekuti pakaite chinhu chinonzi asset yechechi. So izvozvo zvoga zvinonditaridza kuti Mwari wamutumwa St John pane zvaari kuita, pane zviripo zviri kubatika tangible mukurarama kwetiri kuita, zvakaitirwa mativi mana pasi rose. Iko zvino hakuna nzvimbo, hakuna nyika isina chinhu cheiri kunzi inofanira kunge ichiita yakazvimirira senyika. Hakuna province, hakuna assembly inofanira kunge yakazvimirira nekuda kweFDP ya Finance Development Portfolio. From the assembly level tofanira kunge tine zvetinoita isusu tounza ku headquarters tounza 30%, mosara ne 70%. That 70% ngatijekese kuwana vechechi, ngatijekese kune uwese zvavo vanenge vari paassembly ipapo, kuti tiri kufamba takadai, tiri kubva panapa, tiri kuenda apa. Accommodate everyone, everybody, accommodate him. Mukuuridza FDP ndokuti basa racho rinofamba. Auya nemawaniro anoita, iwe ukabira Mwari wako, it's all up to you. Asi ukazviti iwewe izvi ndizvo zvendiri kupiwa naMwari, regai ndidzosere kuimba yaMwari, ukangodaro chete kungonzwa chete kuti ndizvo zvinofanira kunge ndichiita, anenge azokundikana kuhendla mari zvakanaka as a treasurer or a leader weassembly, imhosva yako naMwari wako. Asi iwe pako play your part, woita kuti basa raMwari rifambe. Usamanikidzwe, usapushwe, usasundwe, usanzwe kumanikidzwa, usanzwe kuiswa pakona kuti zvikuti wana watungamiriri. Ukangoona chete wani mweya wekuti zvikuti wana watungamiriri, unenge wazeura. Ndenge ndichingoshuwa chete kuti mumwe chete chingonzwa chete kuti wewe ezvezvi basa ndiri kurinzwa muhana mangu, ndiri kurinzwa muropa mangu, ndiri kunzwa kuti dai ndaita chakati. Usanzi ende kwaSendi Makuseni Oromanero, usatauri kunzi uyaitira mati, iwe wega pfugama una mati. Self management zvinoita kuti basa raMwari neimba yaMwari ikure, zvinoita kuti tienderere mberi. Zvendiri kuona nezvendakaona zvinotaridza kuti mutumwa ibasa, mutumwa ane basa, ende haangoiti ega, each and everyone. Avo wakagadzira foundation, isusu taapo manje kuisa makona emba, kurufa imba, kuiplasta, kuiskima, kuisa mafloors, kuisa matiles. Zvese izvezvo zvinoda kuitwa nesu wacho. Saka ngatipfuurei, ngatienderere mberi. Ndanzwa umwe mutauro achitaura kuti rimwe gore ndakaona zvechokwadi, munhu anenge apfekwa naMwari wake kuti tenga mudhudhudhu, wanowe minister wedu prosperity, tenga mudhudhudhu, zvoreva kuti svondo yakuenda pane imwe level. Iwe ukaita chimwe chinhu chako, svondo yaenda pane imwe level. Ukaita ichocho, svondo yoenda pane imwe level. Asi Satani haamiri. Zvese zvaanenge ari kuzviona ende achitobatikana achigumbuka. Asi isusu ngatienderere mberi. Kupemberera zuva raSt John, kubarwa kwaSt John, ngatiripemberere tichibva takumbira kuti umisha uchenjeri,
Ngatikumbire wisdom kuti basa irori risawe rekungozi chete kumaleaders zvaunokwanisa chete iwe zvaunokwanisa kuita paassembly pada kuwakwa uya nechinhu chako iwe uya necho chako wananga waparticipate as well ndokuti watodzidzira nekuti ndiwo watakurwa basa iri remangwana. Imba yaJohani wetatu chokwadi ndiri kuona kukura kwayo the 36 years zviri kuita tali zviri kuenderana nezvendiri kuona zviri mumimba yaMwari. So thumbs up kwamuri mose wana waJohani wetatu. Ndine mufaro wakakura nekuti izvozvi kungoenda chete paonline ipapo zvazvi zvinhu zvetaimboita zvoreva kuti imwe step iri mumimba yaMwari zvichikonzerwa nekuda kuti pane mumwe munhu mumwe chete wairi watatu wana washanu wanosacrifice kuti izvozvi kuti zviite zvinenge zvadai kuburikidza kuti takapiwa uchenjeri wachina mutumwa St. John takakumbirirwa kuti iwe enda panzvimbo yakati iwe enda panzvimbo yakati iwe enda panzvimbo yakati iwe enda panzvimbo yakati zvichienda zvakadaro iwe usina nzvimbo pounze apa ndo pako unotori napo pako pokuti paunofanira kuparticipate. Saka ngatipfurirei ngatienderere mberi mufunge wana waJohani wetatu. I'm happy for you all pamusoro pekupembera birthday redu uye pamusoro pekukurudzira kuti Esmabhiza Cheer Fund inove bandiko rekubatsira nherera shirikadzi wane manikidzo wakaremara wari less privileged waya izvozvo zvoga zvinoti pakunzwa kuti chokwadi hatisi kusiyana nemamwe machurches aya hatisi kusiyana nezviwawa. Ndenge ndiri kumboti handimbokanganwi kutaura zita rambotaurwa nababa zvenyika rekuti zvapupu ndinowabhiga tobhiga zvakare kwa John Masowe neJohn Marange wakatungamira pabasa irori yekuti nhasi uno zviumbikidzike zvenge zvatsanangurwa kare. Kwa Marange wakatsanangura kudhara kuti green hatimboipfeki kana red hatipfeki pana ari kuuya wachapfeka gemenzi regreen. Nhasi uno yako wamwe vari kupfekawo asi kungopfekawo asi wanetsananguro dzavo. Saka ndine mufaro mukuru kune vamwe wedu wasisipuko zvino waimhanya kwazvo nebasa irori. Tinoramba tichingotenda kuti mweya wavo iri pakanaka uye tichingoti Mwari wacho wawanzwire tsitsi. Ndinoramba ndichinzwa kufara, ndinoramba ndichinzwa kutenda kuti wana waJohani wetatu arambai muchiita zvemuri kuita. Ukagonera Mwari unenge wawengwa naSatani. So izvozvo ngatirambe tiinazvo mupfungwa medu. Ukagona chete ukagonera Mwari chete hapana anotomira achikurwisa. Kurwisa ikoko iwe kana uchirwisa what about mutumwa St. John zvinoreva kuti wari kurwiswa left right and center. Saka isusu kana zvichidaro kumuti munyoro kokwazoti isusu yakaoma zvoreva kuti pane pakaoma asi uso uchaona. Ngatirambe tiinawo zvazvotaura kunzi ngatirege kuda kubata tsvimbo yaMozisi asi ngatibate ruoko rwaMozisi kuti arege kudzikisa pasi nekuda kuti tikarukadzika pasi chete takurirwa asi rukasimuka takunda. Saka ngatirambei tichitembedzana na mutumwa St. John, ngatirambei tichitembedzana nawaMabhiza, ngatirambei tichitembedzana nawo siku nesikati, ngatirambei tichingonzwa kukurudzirana nevamwe wedu tose maassemblies kwetiri, nyika dzetiri, maprovinces etiri. Rambai muripo mufunge kuyeuka chete kungorangara chete kuti imba yaJohani wetatu nhasi uno yana makore 36 kuropafadzwa kukomborerwa nekuda kuti vamwe havasi kutozvigona mumagohero ari asi isu kungowaniswa mukana iwoyo chete wekungoyeuka nekurangarira. Asi ngatiregei kungorangara nekutaura chete, ngatireukei nemabasa, ngatireukei nezvetinoita ende takatarisana nekuti mutumwa St. John wakaita basa iri wakasununguka ndozvinotaura kuna vaHebheru 13 inotaura kuti kana wakuriita basa iri warege kuriita wachishungurudzika, waita wakasununguka. Saka ndinongonzwa kwazvo kuti wana waJohani wetatu basa irori
kufamba kwaro hakusi nyore uye hakungofambwi chete, uye kana watotendeuka, tendeukira zviripo, tendeukira uine tariro, tendeukira kuti ndinofanira kusvika pakasvikawo mutungamiriri nhingi, pakasvikawo baba nhingi, pakasvikawo mai nhingi, pakasvika muyuthi nhingi, ndo pendinofanira kunge ndichisvika ipapo. Ngative tiri vanhu vanoshungwe kuti basa raMwari ripfuurire rienderere mberi. Tisatarisane kuti ndinei, ndinobva kupi, uye tisatarise uri mutungamiriri, usatarise uri kutungamirira. Ita kuti uvatore kuti iwe kuti utonzi mutungamiriri unge waripo iwewe. Without them you won't be a leader. Saka ndinongokurudzirana nemi vana baba nana mai, vakomana navasikana, kuti basa raMwari kukura kwaro nekuenderera mberi kwaro zvinongoda kuti tirambe tine ushingi, zvinoda kuti tirambe tichiti kunorambwa nenyama yako kuti kuenda kumaruzevha kumachonyonyoko, kuenda kuna vanhu vasina, kuna vanhu vashoma shoma, kuna vanhu vatatu, ikoko kurambwa nenyama yako ndo kwakaendwa navamabhiza. Wakaenda kusina anga ariko, asi wangotaura chiri naMwari wako kuti enda kwazvasi. Kwaundosvika iko kwazvasi, kwaundoona vana bandemera wachirwara, asi ndo pakurwara ipapo wakaprofita wachirwara kudaro. Kwewewe nhasi unori mutano, hapana chichiri kurwadza, uri kutadza nei kuenda padhuze kumusha kwako, hakuna kana sangano, hautomboduzikanwa kunzi uri mupostori. Saka uri chii manje? Yaita kuti chipemberera St. John, iwe chibva waziva kuti iwe ndiwe St. John yacho, pamusha pako, munharaunda yako, pamaneighbors ako anokuziva kuti uri mupostori, vanoziva kuti uri muonzani. Ngatipembererei St. John Day. Ngatipembererei uye tichikurudzira kuti Yesu mabhiza chefanda iwepo, nekuti ine zvayakamiririra. Iwe ruoko rwako rwakawepo, you have played your role. Saka ndinoramba ndichingokutendai vana vaJohani wetatu, ndinoramba ndichingonzwa mufaro wangu wakapfurikidza wekuti tatenderwa kuti zuva ranhasi uno tipemberere kubarwa kweimba yaSt. John, tichipemberera makore 30 ane matanhatu ekuzvarwa kweimba inei. Asi izvi zvingatirege kuti pane combination oro pane vanhu, pane munhu akatumwa naMwari. Ndozvataura tsamba kuna John 1:6 verse. Pane munhu akatumwa naMwari, zita rake ndiJohani. Saka wamabhiza ndo akatumwa kuSt. John kuti tive petiri nhasuno, tezvetiri nhasuno. Saka without him won't be anything. Saka ndongokutendai kuti kwemuri ikoko matenderwa chete kuti tingotaurirana, mashoko osataurwa from all provinces, from all regions, from all countries, from all continents. Ndinongotenda kuti mashoko iyaya atisimbisa, atikurudzira, atiwandudza, atibvisa kutya kuya. Pamwe tiri kutya kubvisa, atindiri kutonzwa kuti petangopembera chete 36 years ndakunzwa fanika kunonzi hakuna. Zvekutoti ndendikutoti dai zvaita taitoti ngatichiendai ndinonamata, nekuti tatopembera chete kuti Mwari munogona, Mwari mazviita. Vanenge vachiimba, rambai muchiimba vakomana, kuti tikunde pandemic iriko. Ndinoziva kuti pane vari muzvipatara izvi vari kutorwara nekuda kwechirwere chasi chinopfuura. Mwari chaiye hapana chakambomukunda, kunyange pakangosimuka dutu chete, akangotaura chete, mazuva akataura chete kuti rinyarara ende zveshuwa dutu rakanyarara. Nanhasi uno tongotenda kuti kutaura kwawo chete Mwari nezvitakataura namutumwa St. John kuti ita izvi. Asi tindaikumbira kana tapiwa munamato nababa mutungamiri, nababa mutumwa St. John, kuti imwai uye gezai. Mmozoya futi achiti ngatibatei mazuva 3, zvoreva kuti vanhu vacharegera kubata munamato wakataurwa namutumwa St. John. So profesa hatimboirambi, asi musaprofiti pamusoro pezviripo kudhara, pane munamato etiri kuita kudhara. Mune makuti imimi uyu wakataurwa hausisina basa. Saka ndingokukumbirai kwemuri ikoko makatumira, ndona hangu muchisa pamafoni penyu, pamagurupu penyu, kuti kuri kuchafiwa, asi ndo zvakatoprofitwa otherwise masoromo kuti kune denda richauya, asi
pachava nemakomba zvakaprofitwa namutumwa. Asi recently, I think 2 days ago, ndakaona ndakutumirwa kuti pane ari kutaura kuti ngatinamate 3 AM mazuva matatu. Zvora kuti vanhu havachagezi munamato. Tinenge takuita contradict uye tinenge takuzvipingirisha. Vanhu vacho vanoita kana tiri kuprofitai muchitaurirana, asi mukazviposta manje kuti zvakuenda magroup menyu, vamwe vanhu vanenge vari kuti uyu ndio munamato, zvoreva kuti waita supersede uya wakatanga kutaurwa. Saka vanhu vacho vanoita ngatikurei kwese kwemuri ikoko. Ndinoziva ndio metofanira kupfuura namo. Tofanira kunge tichisangana navanhu vakadaro. Tofanira kusangana nezvinhu zvakadaro murwendo rwacho rwokufamba kuti tisvike kwakafanira, tisvike kwakakodzera. Nokukurudzirana nemi nokusimbisana nemi. Mwari wazviitawo, watendera neurombo kuti nhasi uno baba mufundisi nababa mutare general wakundikana kuwe online, asi vari kuzvizivawo. Saka ndokuti kwamuri kwese ikoko, mashoko angu ngeekupa kutenda kukuru nemakorokoto makuru ekubarwa uye nekuve nemakore 36 muimba yaJohani wetatu. Ngativawarirei, tipfuurire mberi, ngativawarirei kuti tive nemakore mazhinji tizopupura mamwe times 2 where we are now, or times 10. Tichiramba tichingotenda chete nekupupura zvakanaka. Mufunge imomu, murwendo imomu mune zvakaoma, mune zvinofadza, mune zvinosvisa, mune zvinorema zvetinosangana nazvo, asi let's soldier on. Tinosvika chete pari kudikwa, mutumwa aripo, mutumwa anesu, ende wari kutiwo endererai mberi uye rambai muchiita zvetakataurwa kunzi tiite. Zvakanyorwa izvozvo. Ndinenge ndichingoshuwira chete kuti nhasi uno tiri kuona tiri online, zvinoshuwa kuti mumasuro mudai tenge tiinazvo zvaitora here tisina kumwe kutaura kwatinako, tichingoziva chete kuti kwakati kwaita zvakati. Ofuchine tokurudzira nekushuwa kwazvo kuti petenge tiri dai tawana mukana wekutora tozotenge tiri pakati, apa tiri pakati okumaasembly ikoko, that assembly level. Ngatiite kuti tichengetedze zvichengetwa, kubata kwedu nekukura kwedu. Ndine urombo kuti pane vamwe vanopikisana nebasa iri, asi vanhu ivavo vanofanira kunge vachiwanikwa muimba yaMwari, asi hakuna kwavanoenda. Satani ndokufamba kwake, uye Satani is a liar, uye mukundikani. Isusu hatisiri mavictim, we are victors. Saka Mwari wenyu akuitirei zvakanaka, Mwari wenyu akukomborerei. Ndinotenda kuti kuungana kwedu kwechipiri iwo mwedzi uno kuchave kwematumba, tinoita kupera kwaAugust uno, petinenge tichiuya tine ano edu, whether new or old, tinenge tine zuva iroro retinenge takaungana. Ndinotenda kuti izvozvo tichange tichingoramba tichingokumbira Mwari kuti atipe simba rekuti zvizadziswe. Saka mumwe chete nomumwe chete wasina kunzwawo mwataura kuti zuva rekuti rakwana rekuti taakuuya kumatumba kwetinouya nembesa dzedu nezvipo zvedu nechegumi chedu, ngatiuyei zvakare tiine ano inenge yakundoropafadza zvakare. Ndotenda kuti petakaita munamato wepiri weCovid, takataurirwa zvatakataurirwa kunzi ngatigezei mvura iyoyo, ngatimwe mvura iyoyo petenge tiri kugeza nekumwa zvese. Saka wasina kunge wainayo, hanzi ngativafambirei. Maprovincial leader ngatifambei kuenda uko wakapiwa mvura iyoyo, chiisai kuti muise mumabig containers. Wanenge wauya mungu wapangurira zvichienda zvakadaro, anenge aendawo ikoko mupota muchipamhidzira zvichienda zvakadaro. So I repeat myself, musuwa anofanira kuita 29 or 28 or 29 August, inofanira kunge iri Sunday zvakare, betichauya tichiita mutambo wedu wematumba. Tichange tiine ano edu
kana wange usina uya wakaitenga iri nyowani tozoda kupota chiwedzera takudzimba kwedu apa namato wekukumbirira pfuma zvakare kuti nguva yange tiri yakaoma tirodzwe njere, tirodzwe pfungwa dzedu, tipiwe simba uye tive nekupenya matiri sezvo John akatumwa kunzi apupurire chaedza. Saka ndinoda kutenda kuti manzwa mutambo wedu uchateera wematumba, kuungana kwedu kana takunzi takuungana tiri mudzimba saizvozvi toita saizvozvi, kana paine petinenge tiri ndodayira kuti dzimwe nyika South Africa and also Botswana ndodayira kuti neku UK mitemo inenge yasunungurwa nekuda kuti zvinenge zvaanani munomu tichiri parestriction yekuti titedzere mutemo weCovid. Saka nyika dzetiri idzodzo zvinotaurwa nehurumende ngatiitei, imo muno mukutaurwa nenyaya injection, isusu sechechi hatiti munhu rega kundobayiwa, totokurudzira kuti ngatiende tinobayiwa saizvozvo. Isu munamato edu tiri kusenzesa zvakare kubayiwa tichibayiwa nekuda kuti chirwere chiriko. Hama dzedu dzimwe havana minamato yavainayo, uye takatotaura kare kunzi hongu mungangosunungurwa henyu, mungangoregera henyu, asi injection yoga haina simba, inotodana Mwari zvakare. Saka nyika nenyika kwetiri ikoko minamato takapiwa, mainjection ariko, asi ngatirege kungowimba nekutenda chete neinjection, asi ngatitendei kuti Mwari ariko, Mwari ndiye anotiyambutsa. Toda kutendai mazvita henyu